Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Nhasi tadzoka zvakare kudotito kwasekuru Chamunurwa uko kwatati aiwa regai timbonona kuti zvakamira sei, matare ari kufamba sei, vanhu vari kubatsirwa here, vanhu vari kupona here. Chinoitika panyaya dzekubatsirwa kunyanya panyaya dziri spiritual. Chimwe chikuru chinokubatsira iwewe munhu chekuti unotenda here mazviri, nekuti dzimwe dzenguva patinenge tichitaura nyaya dzakaita saidzodzi unozonzwa mumwe achiti aiwa kunyeba hazvisiri izvo, n'anga hadzibatsire kana kuti ana madzibaba hapana chavanoziva, asi iwewe zvaunotenda zvinoitawo kuti ubatsirike. Uyewo zvakare kana iwewe usati wawirwa nenhamo, usati munhu akaenda kunobatsirwa, angave madzibaba kana kuti angave pasta kana kuti ingave n'anga, hazviiti uye hazvishandi kana iwewe usati wazviita. Uye vamwe vanopedzera vakuti aiwa vanhu vari kubirwa, iwewe wakaenda here kun'anga iyoyo kana kuti wakaenda here kumadzibaba iwayo ukabirwa. Toziva kuti pacomment section ndipekuti vanhu vanofanira kunge vachitaura zvinhu zvakasiyana siyana, asi iwewe usati wambokomenda chimbozvibvunza kuti zvinhu zvandiri kutaura izvi mangwana ndinozodada nazvo here. Sekutaura kwandaita nhasi tiri kwasekuru Chamunurwa kudotito padhuze nepanotongera mambo dotito, zvakare taraiwa hatingapfuure tisina kuona kuti matare pana sekuru Chamunurwa ari kufamba zvakaita sei. Ndava ndasangana neimwe mhuri iri pano pasekuru Chamunurwa. Regai tinzwe kuti panapa vaya kuzobatsirwa here, vari kubatsirwa here kana kuti zviri kufamba sei. Baba makadi regai ndikubatira rangu, ndobasa rangu ndotobhadharirwa, makabata imi manjeka ndima kubhadharwa pamari yangu. Handitika baba makadi zvenyu? Tiripo baba makadini? Aiwa tiripo enini. Zita ndiani? Zita naitwa Shubai Chimusisi. Chimusisi? Vachimusisi kumushande kupi? Ndobva pakamutsenzi pachimusisi. Pakamutsinzira apa? Yes. Ini ndakadzidza pambavhu radona. Ini ndakadzidza pakamutsenzere. Ndipandikadzidza. Handiti. Isu taitoti tichibva pakamavhu radona pepe handi kunobikwa kachasu kemasau. Unokaziva? Tinokaziva. Takatomba katesta tiri vana vechikoro. Zvoti dai kakatotidzingisa chikoro kachasi. Handitika. Tasangana pano pasekuru Chamunurwa. Dambudziko rakusvidzai panapa kana kuti panapa mayaziti tingakugona kumanyira kuti matambudziko pamwe matongo yazvenyu kuzotandara, chaita kuti musvike pano pasekuru Chamunurwa chii? Chasvika kuti ndiuye pano pasekuru Chamunurwa kuhwara kwemwana wangu Faid Chimusisi. Wahwara kudaro takamboti tenderere nevamwe, takazoudziwawo nevamwe vakasvika vakashandira sekuru Chamu. Airwara nemwana wenyu? Wairwara nemudumbu nemusoro, ndozvinhu zvanyanya kumurwadza kusvika tisvike pano. Tasvika pano shuwa ndakatanga kufona tiri kumusha pachimusisi, ndakafonera sekuru Chamu. Sekuru Chamu ndiro dambudziko rakadai, mwana wangu asikuita zvakanaka, ari kurwara. Akanzi izvozvo amukuita zvakanaka, uyai kumatare. Ndobva ndagara pasi nomunin'ina wangu uyu tashinga kuona shamwari mwana arwara tiita sei. Akanzi samafunga tiite sei. Ndikati manje hapana chokushata. Ndobva ndasvika kumusha ndakatengesa mombe 2. Ndatengesa mombe 2 ende ana baba ndinakana kundavaudza, ndakangenda kunovaudza kuti mukomana ari kupi. Akanzi mukomana wabuda kumanheru kwacho. Ndobva ndamufonera, uri kupi tashinga? Akanzi ndiri kamutsenzere. Ndikati alright, saka kana wadzoka ozondiona. Akanzi alright 10 o'clock. Ndobva ndafonera munin'ina wangu ndadzoka. Ndikati manje kana wadzoka zvataita mangwana kuseni ngatisangane pabus stop tipinde mubhazi nomwana tiende kwasekuru Chamu. Ndo mawira tikaita tauya kudaro shuwa sekuru takasvika takapinda matari. Tapinda matari takabetserwa. Tabetserwa takadzoka kumusha. Tadzoka kumusha mukomana aibetserwa pano ari ndiye Faid Chimusisi wacho anga akachibatikana. Taenda kumusha akanzi endai munogara nabereki wenyu mawirirana, kana zvamunenge mawirirana moya motishedza. Right, ndobva ndaenda mukomana nomwana wangu uyu mudiki mukuru wacho. Ndobva tasvika kumba ndobva takakuridza ana tete, ndo vamwe vacho vakagara vatikana naye vari apa. Ana tete nawo tafamba nomukomana, saka hanzi endai munogara pasi. Magara pasi kana mawirirana touya tokubetserai musha menyu. Shuwa ana tete hapana akapikisa. Akanzi zvamaita zvakanaka nokuti toda kuona zvikukonzera dambudziko iroro chii. Shuwa hapana
Friday taifana kutishandira nezuro Sunday saka akazotaiwa Friday chiita imuungane ndikubetserei shuwa na sekuru chama wakauya pamba pangu inini pashipa chimsisi ndobva uya vakaedzerwa vaita zvaita shuwa inini handina dambudziko na sekuru chama nona kuti ndaona kuti mwana wangu wapora nozvaanga ari nozvaapari zvino even kana iye anogona kuzvipupurira kuti shuwa ndabetserwa na sekuru chama saka maungana semhuri sekuru chamunorwa vakazoti dambudziko iri raibva kupi dambudziko rainzi raibva mufamily zvainzi raibva mufamily right vakakorokodzewa vamwe vacho vauya vamwe vaiti aiwa isu hatisi kuzviziva akanzi anenge achinzi haasi kuzviziva zviri zvokumutsiwa anokwanisa kuzvipupurira kuti indikira zvokumutsiwa wotora zvinhu zvako uya tokubetsera mahara shuwa ana tete vakanzi ndamutora hembe dzenyu nana mudhara muuye tikubetsere mahara taifana kubetserwa tiri pamba pangu ine pachimusisi saka netime munongoza zvinoita vane zvavanenge vaona hatizivi kuti vanenge vaonei akanzi saka dambudziko netakuenda kuno kupedzerai kumatare saka maona tauya asi ndinopa kutenda nemhaka yekuti zvaanga ari mwana wangu nepari zvino zvachinja sure ndeupi mwana wacho airwara ndeupi uyo wakugona kutaura here handitika rega ndiuye padhuze newe sekuru endai munogara pacheya ndandakaita se yana ndakagara iyi ndiwe forward fired chimsisi fired wambobvunza baba kuti zita rakabva kupera ndakambovabvunza zvangu but ivo vakati rakabva kuna sekuru ndivo vakagara apa ndo akati ndo zita racho iroro tichazonzwa nasekuru kuti fired rakabva kupi pawatanga kurwara iwe chii chakatanga kuitika pauri mukoma fired chakatanga kuitika pandiri nini ndakatanga kudzimbwa nemusoro nekupera simba miri uchizara chando shuwa amai wangu vanga vari kumusha ndakabva kuHarare ndaenda kumusha ndakagara naamai 6 days amai vakabva vasumuka vakabva vati ndakaenda kuHarare kusumuka kwakaita amai ndokusara kurwara ndakasarawo ndichirwara ndakatanga kurwara zve1 day ndobva kuchichena kunze ndakabva ndatonzva miri yangu yatosimba simba pasina kana pakita sei pari kurwadza pakita sei eni Saturday ndopakatanga urwere hwatanga Sunday Monday vanhu vanga variwo kurufu kuma9 muchemberi wangu vakabva vandifonera vachindibvunza kuti iri sei miri zvichwa ndakabva ndati muchemberi miri yangu ikita sei iri kudzimba zvikanzi ndichaita kuti baba wako kana vauya vakusendere mari uite sei ukwanise kuenda kuchipatara kana usingakwanise kufamba nganziwa kuti ndikati alright muchemberi zvichwa ndakabva ndati kune mukadzi wangu ndibikirewo porridge akabva ndibikira porridge riye achinibikira porridge mumwe muzukuru wangu wemwana watete akabva auya achisvika kudaro akasvika ndisisagona kubata kapu ndiye akaita kunimwisa porridge muzukuru iya animwisa porridge kuma 11 vanhu vakabva vafonerwa chinzi mukomana kunoko haachataura hatichaziva taita sei hamene kuti chii chaitika zviyo ndakatakurwa ndikaenda kuchipatara ndaenda kuchipatara ndakaenda pachipatara pakamutsenzere ndisingatozive izvozvo ndakazoitawo zvokuudziwa nevakanditakurawo vachienda neni kuchipatara ndasvika pakamutsenzere pakabva pafoni waambulenzi vandaenda kuDarwen kuchipatara ndakazomuka razuva rinenge rechi2 ndobva ndikazotiwo pepu nesi achitondibvunza kuti ko bhutsu dziri kupi ndikuona masokisi ega ndikati bhutsu dziri pasi pombedha ipapo ndobva bhutsu hapana ava vakagara apa bamunini wangu ndovakazoti aiwa mudhara bhutsu dzaita sei dzasara kuumba mauya nemasokisi ega ega kunoko ndiyo shuwa ndakabatsirwa kuchipatara ndobva ndanzi hachi malaria ndakabva ndadzoka kumba ana mudhara akabva abhatira mari yemubhedha ndobva tachidzoka kumusha tadzoka kumusha zviva ndakapedza kosi yese yemararia mapirisi yese achipera ninge ndakagara 2 days musoro wakabva watanga kunitema waiti wakatanga kutema musoro ndaita kunge ndikutemwa nedemo pamhanza apa uchirwadza musoro zvichiti zvakabva mumusoro zvoenda mudumbu apa pasaidi pangu apa
ndichita kuchekewa nebanga ndichichekewa nebanga dzamarawo mdala vakakwira vakaenda kuHarare vakabva vazodzoka ndokudzoka kwavakaita kusvika pawali nasi pana vadzoka musi wavakasvikewo hapana kana akalala ndichichekewa mudumbu banga ndinyatsa kutolinzwa kuti iri banga rikucheka iri izvo vakabva vatanga kutsvaga nhamba dzovabatsiri pane mumwewo mukadziwo ndo akafonera achiti mune nhamba dzasekuru chamu here zvikanzi nhamba ndinadzo vakabva vasenderwa ndobva vafonera sekuru chamu ndobva vaudziwa hanzi munokwanisa kuya kumatare zvikanzora tichaita sei ticharonga ndakawana mari ndoita sei ndouya ndakasvika ndokufonerai zvichwa takasvika pamudhara vakatengesa mombe vatengesa mombe takabva takwira tauya kunoko tauya kunoko tiri 4 nini mudhara namukoma nayo pamunina tiri 4 chwa takasvika kunoko tipinda mubhazi ndakatanga kunzwa kutsva tichizariwa nyinzva kuda kurutsa ndobva ndagarawo ndazogara kuwindo ndichisvikawo panapawo zvakabva zvataramuka zvinhu zve takabva tapinda mumatare takabva sekuru chamu vakabva vaitawo zvavakaita ndobva tabuda panze ndakabva ndatanga kurutsa ndobva tazodzokera futi mumatare tadzokera mumatare ndobva ndapiwa futi umwe mushonga nasekuru vandipa mushonga uyo achiti pane zvinhu zviri mudumbu mako ndozvatoda kuuraya shuwa ndakatanga kurutsa nekuchaya ndichirutsa nekuchaya kuma 1 dzekunze kwakuchena ndopa ndikamira kuchaya nokurutsa ndokubva ndopa ndikatowanawo kurara kuchichena ndakachaya ka1 handinabvira ndazochaya futi sekuru chamu vakabva ndisira mushonga vakasira mukoma mushonga wandaibikiswa porridge ana sekuru vakabva vaendawo kupi kuMozambique takasara rushuwa panapa mukoma wachindibikira porridge ndichidya asi porridge riye manje zvaraindiita ndaiti ndakapedza kuridya raindikora ndobva ndainzwa hope ndoenda korara ende zveshuwa ndaisvera ndakarara ndakadhakiwa ndosvera ndakarara dzamarawo ndakutokwanisawo kutojyawo sadza ndichidyawo sadza kana sekuru chamupa vakasvika vakafara vachindionawo ndichidya sadza ndinoda kutenda kuna sekuru chamu kuti vakandibatsira zvisingaite kuna sekuru. Ndinotenda mukoma Fired rikanobonotaura nasekuru aFired tinzwe kuti zita rekuti Fired rakabva nekuti vamunini rikaindibogara nasekuru aFired ava sekuru saka ndimune mushauri pakamutsedzera hungu pane imwe nyaya ndakambonzwa makainzwa ere kuti pane chitunha chakavigwa chichichema ndambojinzwa sekuru muchitawo makuhwa muchifamba mumaraini ndakatinzwa tiri kuHarare kuti chitunha chavigwa chichichema imi munotogara kumusha iko kwamuna kuzvinzwa ndambozvinzwa mainzwa kanye muzukuri sekuru ndainzwa tisati tapinda munyaya hanzi ndimakamupasira kuti Fired hungu rakabva kupi sekuru zita iri nderangu ini inonzi Fired saka ndakati inini mwana wangu zvabereka mukomana zita rangu rabuda ipapo rege nichimupa zita rangu ndo mapiro andikamuita kuti Fired. Iro renyu rekuti Fired ranga rabva kupi irori? Iro ndakaripirwa muchiKristu. Hanzi maita sei ndanga ndichiri muchechi pandakapirwa muchiKristu ndobva hanzi mwana komana waberekewa yanonzi Fired. Hongu aiwa pakanaka sekuru ndiri kuona nhasi mauya nemhuri yenyu panapa sekutsanangura kwavari kuitawo mashoko enyu anotiwo chii makatarisa dare rakakubatanidzai semhuri kuti musvike pano pasekuru chamunoro? Inini dare akatipasa kuti tisanganiswe panapa rakatondifadzawo kuti tione kuti chii chikonzero chikundinetsera pamuzukuru wangu ndo mafariro andikaitawo nokuonawo muzukuru wangu achitekaira zvasiyana nozvanga ndichiona baba yake angasipo kumusha ndinaye inini nababa nini wake saka panditofara stere kuti Mwari ariko sekuru zvaakaita kumuzukuru wangu ndinozvikudza chokwadi. Ndinoona vamwe semhuri pakamusha mukaita dambudziko zvinovaomera kuti vabatani semhuri vaende kunobatsirwa kana kuti kutsvaka dambudziko riri kukonzera kuti chii chapinda mumusha. Imimi makatarisa mhuri yenyu
kuti iunganise zvakaita izvi zvakakuomera here kuvabatanidza kana kuti chii chamakavaudza chakaita kuti vabva vangobvuma vese kuti ngatibatane tibvise honye yapinda mumusha? Inini kuungana kwatakaita hakuzvina kundimanikidziwa, ndakatofara nazvo kuti tinoda kuona kutambudzika kukuita musha wedu unoyu nehondo yapinda musha mwedu munomu. Toda kuona kuti umwe noumwe anooneka ipapo kuti unofara nazvo here kana kuti haufari nazvo. Saka inini zvakandifadza kuti ndakaunganidza mhuri dzangu kuti tiungane tione dambudziko riri pakati apa. Ndanzwa kuti uyo ndio dangwe here? Iri ndio dangwe rangu. Saka kune vamwe ava zvakamira sei madzimai akagarawo? Awo ndana sisawo. Hungu. Zvakanaka, regai tingovapawo mukana wekutaura. Vangazoti vakomana vekwaHarare vada kungotaura nechi nevakomana chete. Tete vakuru ndevapa? Ndiavava. Aiwa, garai henyu muri kunditizireko? Nai vakomana. Aiwa, musatize. Asa ndikona kuti mukwashaka kwenyuko. Handiti mona futi vavapa. Tete vakuru makadize nyimi? Tiripo makadiwo. Aiwa, tinotenda isusu. Kuri sei kuno? Aiwa, kuri raiti. Aiwa, tinotenda. Imi mhuri yenyu tisingatarise kwamakabva uku mune vana vangani vakurawo zvakaita sei nevazukuru? Aiwa, ndinayo mukomana kunge uyu noumwe uyu. Iye muzukuru wangu, mwana wekukuzira kumwe muzukuru wangu uyo, mwana wenzadzi yangu. Nyaya yekurwara kwemukomana yakasvikawo sei kwamuri? Akauya muzukuru kuti atete toda kuti tikokolidzane pamusha tione chirwere chauya mumusha. Ndikati olraiti. Ubva asumuka ubva aenda kumunin'ina wangu, ubva amutaurira mangwana chimuka chibva taenda kwabhutu uko tikakokolidzana. Ndikati kuhwara kwomwana zvikundishungurudza. Vana vangu hanzvadzi yangu ano mwana hwanuyo uyu 2 hana vana. Kuhwara kwakuita mwana inini zvikundinetsa chete, zvikundinetsa izvozvo. Tinotenda tete. Mashoko enyu amuda kutaurawo tete ndeyekuti chii? Zvinondifadzawo nokuti takabatsirwa kumuzukuru wangu kuti takaungana tese tinoda kuziva zvirwere zviri kutenderera mukati momusha wedu tese, urwere humwe chete uhwo. Saka tinoda kuziva kuti huri kubva papi, tiende kuna sekuru, kubva tasvika kuna sekuru, kubva ati handei, tikubva taenda kwabhuti, kubva ati handei tikuzopedzisirai kumatare kuno. Saka takasvika kuno kuti mwana wedu wayambuka. Saka mudare hamusati mapinda? Mudare kuti pedzisiwe kuno hasati tapinda. Ko ngatiti mapinda mubva mabatwe? Ndikabatwa inini ndokuti ndichene ndobva ndareurura. Handitika. Aiwa, mazvinzwira. Vasati vatombobatwa vatotaka kutoreurura kuti ndavabata ndini. Handitika. Aiwa, sekunzwa kwamaita tiri kuno kwasekuru Chamunorwa nemhuri yakabva kwaKamutsinziri nedambudziko remukomana akatanga kurwara, akatomboendawo kuKamutsinziri clinic, akaendawo kuMountain Hospital, asi dambudziko rakazoya rakaperera panapa. Ezvinezvi tirambopinda matare tinzwe kuti inopera sei nyaya iyoyi. Rambai muinesu. One
teneka. Kumuyi kumuyi. Aye. Kumuyi kumuyi. Aye. Moya nei kwa nyoka wenyu. Kumuyi kumuyi. Aye. Kumuyi kumuyi. Aye. Moya nei kwa nyoka wenyu. Aye. Oh yeah yeah. Aye yeah. Gea gea. Gea gea wabata yana. Aye. Oh yeah. Gea gea. Gea gea walunga nyama. Aye. Oh yeah. Gea gea. Oh yeah yeah. Aye. Oh yeah. Gea gea. Gea gea walunga nyama. Aye. Oh yeah. Gea gea. Gea gea walunga nyama. Aye. Oh yeah. Gea gea. Gea gea walunga nyama. Aye. Oh yeah. Gea gea. Gea gea wabata nyama. Aye. Oh yeah. Gea gea. Oh yeah yeah. Aye. Oh yeah. Gea gea. Oh yeah yeah. Aye. Oh yeah. Gea gea. Gea gea walunga nyama. Aye. Oh yeah. Gea gea. Gea gea wabata nyama. Aye. Oh yeah. Gea gea. Imazukuru. Imazukuru. Wanankani wafite ndubeza umwe. Azipane nawe uya ndikuona baba. Sirero ndofana ndikale bzinsere ndikale ndikuzvimalisa. Ai nazo ati ndigale zvese ndazvipedza. Ndambodi ndipano ndikhale ndikumaliza ndekha kumaliza ine pano ndikakhala ndofuna kumaliza imwe mufuna mbo basi tizikhala zokumala bana. Hanza asati ndipedze ndega ndati ini ndakazvipedza mimi kwa muri futi zvigaro zvapera. Mukimva nkhani ndikulera bana. Amukina nyandi utaura inini. Ndambodi kuti ndima nkhale kumenyera mambo yadzukuru. Hanzi vazukuru asati hana zirovere kumusana. Sindikupeza nango ndima kumenyera mambo yo. Handikuona vamwe hana zikurovera kumusana. Lero adzukuru. Nhasi una vazukuru. Ndofuna ndikhala ndikuthandizani mwe. Ndati ndikubatsirei imimi. Nkhani yautenda imwe ndikhala ndikupeza umwe pa inde kuchipitali mudapita imwepo. Nenda wewe urenda ndikuona iyi. Asi kuchipatara makaenda zvishuwo. Mudapita chipitali? Ai maenda kuchipatara. Takaenda. Galimoto idakwera zatenga ndenda chipitali. Hanzi mota akaitakura murwere achienda kuchipatara ka? Kuti zvikara zvomaramara zviri vomaramara. Kuti zvigaro zvapera asi hazvinazopera ka? Bwana mnango profiti yale ndokhala mwa ndikupeza kwa mudapita pomwe imepo ambachita zvinsene zviminyala zvemankhwala pomwe pamwepo. Hanzi ndikuona kuti kune muprofita wamakaenda anoita zvese, anoita zvematombo nemishonga zvese. Ndizvozvo. Mudafika mulibe? Hanzi makasvikako here kati hamuna? Takasvika. Pamudafika imwepo alibe kukwezani tsopanopa chizimu chikula lini. Hanzi pavasvika mimi anakuudza kuti pali chino muzimu hausukuya. Akangoti tichakuroterai hope ndai kana ndarota hope tozokufonerai. Kula zvinhu zvanu zvimwepo imwepo mudakhala mudafungidwa nkhani mwina kuti nkhani yekusenzeka zikuru. Hanzi kutaura zvinhu zvenyu zvagara zvakavharwa nyaya iyi haisi kutamba naye vazukuru. Zvauri wano. Munyasonza zvakanaka. Pamudadzibwera kumwe imwepo mulibe kuziva nanango profitari kuti zvinhu zvenu zvamachita pamwepa zvakusenzeka zvashambirwa kare kare. Hanzi mimi pamazuva guma muna kuziva nemwe profita kuti hanzi zvinhu zvenyu kwamabva ku maita zvekutamba kwamabva ku zvatogezerwa kare. Akataura. Zvakakhala zvakunama dzikuru nofana timurera nambodo kutawira tipano khala ndokufasa. Hanzi kana zviri zvokunyepa nasekuru hanzi mumadaira kuti aiwa izvi sekuru aiwa hazvisirizvo. Akati mudaire kuti sekuru vafare. Aiwa izvozvo sekuru havasi kunyepa vari kutaura chokwadi. Ana dzina rati Grace mwana. Hanzi anesa kunzi Grace ndiani? Ndini sekuru. Pamwe pano kupata nkhani yofeterero. Hanzi iwe Grace ndakubatane nawe yeuroi. Kumba pamweno. Aunyasonza zvakanaka. Aiwa ndiri kuzvinzva. Tashingambani. Ai tashinga ndiani? Pana nkhani yandikupeza pamwepa nkhani imweyo namboti nkhani yabwino. Hanzi pana tashinga pane nawe ndikuona asi nhau iyoyo haina kumira zvakanaka. Ndikupeza kutolo kwacha mbapezewa iwepo chibwera iwepo chimurodza iwepo. Inde kumurodza mbarodza chadidi. Si pamwepa pakumalizira nkhani kundidakwisa pamwepa. Iwepo ndikumalizira pakumalizira waikhwambazo iwepo wapita nkhani za harassment. Hanzi tashinga bokulota anobokulota shwari uchiya kuhope dzake. Asi sekuru zvazoona futi mupesera kwacho vari kuona iyo
uchapesera iswa demo. ipapo ndo pandinotaura kuti handizive mamukiro yangu pakumuka chaiko chaiko nomwoyo wangu inini kuti ndikenda kumba kuroya handisi kukwanisa. Waimba nkana ndapeza nani? Hanzi kuzilele na uya unaona sekuru. Mambuyo kulibe mafara ndio anashinga. Jari chitika mwana yopo ndashinga. Hanzi kumashura pala mashoko ambotaza atashinga here chichakamboitika kumashura iona atashinga. Inini handisati ndambopopotana naye. Unati? Ausati? Chabwino nzuri. Kana kuti ndiwe pamwe ndikapopotana naye inini pamwe. Yopo ndukhala ndikuyang'ana pamwepo kuikhwambazo yopo tashinga uchitambo 35 alikupereza chiferesera lumwe. Hanzi sekuru waona iwe uchadirwa demo asakona tashinga acheta 30 years ari kujeri. Achizofira ikoko. Pamwepo kukhala lilini kumalamala siyopo fite kufuna yopo. Hanzi nawe uloyi apa isikupera nokuti iwewe uloyi wacho ukuuda. Ayo uloyi wacho ndikuuramba ini handiuzive maro yero sekuru. Iyo nzukuru. Iyo mzukuru. Iyo pere pandiri pesana kakani. Hanzi iwe netakambonana kale ere. Ayo hatina tikangoona nepo paipa makauya kumunhu. Iyo pokari nechizimu. Hanzi wangona mzimu. Mudzimu hatina ndinawo ndikahwara ndopandikaitwa kuti nomudzimu ndikatamba ngoma ndikubva ndasumuka makumbo ndisingakwanisi walibe chizimu chandikupeza mzukuru nkhani. Hanzi apana mzimu watikuona pamuzukuru ina uye uroyi. Chizimu chimwecho chizimu chaufiti chimwecho. Mzimi wawo mzimu uroyi. Saka mudzimu yewewo mulidzi hauzivewo here papo sekuru ndopandiri kuchema nawo handipakwanise. Hanzi ombe watamba sei. Ukadziwa ukadzali. Ongochiziva ere ongosingazive paita. Pandikadidzwa ngoma ndachingoti ndiri kuporesewa ndikubva ndaporawo makumbo ndichiti pamwe zvaperawo. Saka kuti ndimuka chaiko sekuru pamberi pangu kuti ndomuka ndichiziva ndichienda kumuzukuru handizive mwari wangu. Pamwe mudzimu yandoono ndimutsa. Paulo mani. Amana batsirika. Paulo ndiani? Paulo ndi baba wangu. Ariferesere. Akafa endo akabereka baba tese tiri vatatu kudai. Tauya kuno. Chabwino nzukuru ini pano ndakakhala ndabwera ndiri patembo zisenji. Zvakanaka muzukuru kana indauya ina nhango yakareba. Ini pano makakhala mudaziva kuti ini pano namakani namfiti mudanamiziva ini pano ndibemakani namfiti. Hanzi makozotari sekuru wane nharo nemuroyi. Ava makanyepera sekuru ana angu adakhala abwera popana alati iwepo khala chita mwana ng'ono 3 chidiya mukhala zimala lini. Ini pano ndazimala ikalibe kuzimala. Hanzi pane amwe vakayapana vakatopikisana na sekuru zvikanzi waita mwana mudiki 3 days hauzipedze. Asi iye 3 days haana kwanisa kudzipedza. Iye ari pasi sekuru vachiripona nasi. Emeni popo ndo pandiri kukumbira kuna mwari wangu kuna mudzimu anasekuru. Chabwino nzukuru tofuna kuyambira pamwe padzokolo. Zvakanaka kudatsandira kuvhara zvano lini. Hanzi ani makaenda zvokupfeka zvenyu. Ndikanazo akati uyai nazo tozopedzisira kuno kumatara kubva ndauyawo nadzo hembe dzangu dzekupfeka dzacho. Sopona padzokolo. Hanzi apano chino vazukuru. Mukakumbuka kuti mwepo mudachenjera mulipo chenjera mwana. Ndaifunga kuti mimi makangwara mimi hamuna kungwara. Sopona pa ndakafuna kuthandiza nefovholo ndofuna pagamendo pitani mukatenga dzovholo zanzvigwera. Hanzi pano chino ndakubatsirai mahara asi ndakubhadharisa ine mutotenga dzovholo zanzvigwera zvichina dzokufumira dzokolo. Atira zvokupfeka zvenyu ita zvakasira. Mukadini gwererana kumwe. Hanzi kamusikana dzokerai makwenyu Aiwa ingawa yakati tinoya kuma. Makaenda zvokupfeka ndani. Chabwino dzokolo pera dzotenga muzvovhara mungwere. Sopona ndofuna pagamendo. Hanzi ikani nyimba dzokolo. Naro inaro teteguruwe naro zineho teteguruwe naro inaro teteguruwe naro zineho mutoteka babila teka teteguruwe naro zineho ngatori zake mudekeri ngatori zake zakaira teteguruwe naro zineho teteguruwe naro teteguruwe naro zineho teteguruwe Naro dinero,
zineo mwigete kuruwe. Gea wabata nyama. Gea wanunga nyama. Ngezvangu
Chabwino nzukuru. Zvakanaka mzukuru. Ikanyimbo. Vana vangu ndanga chiti magarika vana vangu Ndimuroranda. Vana vangu ndanga chiti magarika vana vangu. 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 Ndimuroranda. Vana vangu ndanga chiti magarika. Ndimuroranda. Vana vangu ndanga chiti magarika vana vangu. Ndimuroranda. Vana vangu ndanga chiti magarika vana vangu. Ndimuroranda. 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 ndezangu inini Grace. Chabwino nzukuru. Zvakanaka mzukuru. Zeve na mambo yayo. Zeve na mambo. Zeve na mambo yayo. Zeve na mambo. Kana traba gwara ngujaneta bayandi. Wali wera jeneka. Kana traba gwara ngujaneta bayandi. Wali wera jeneka. Ai ai. Wali wera jeneka. Kana traba gwara ngujaneta bayandi. Wali wera jeneka. Kana traba gwara ngujaneta bayandi. Wali wera jeneka. Ai ai. Wali wera jeneka. Ai ai. Wali wera jeneka. Disculpa a secretário vamos. Anzi pamusoro asabuku. Nambodi ripade dzundu dzakulakulu palibe kuchita disculpa. Anzi asifane bana zvinhu zvevakuru vakuru tisina kuti pamusoro iyi. Amanzolo. Anzi wanga muzukuru. Iwepo ndo ya secretary wepo. Anzi iwe uri sabhuku. Chatidi. Anzi chokwadi. ndakatopihwa ugore akapera iro kuti kukamurirwa kwandakaitwa vana nasabhuku wacho zvikati vana Chabwino nzukuru. Anzi zvakanaka muzukuru. Pana dzina rinangu randokhala ndikupeza rogwera pamwepo. Panangokhala kumudziwa lini, panangokhala kumudziwa palibe chakipa basi. Anzi pane mwezana ndikuona uri kuepapa pamwe haumuzive pamwe unomuziva ndo unoziva. Semu mbani. Anzi semu ndiani? sami Mbani. Ndiani? mukoma mwana baba nkulu. Sokonoba akudwala. Anzi apari zvinhu akurwara. Chabwino nzukuru. Palibe chakipa nzukuru. Anzi zvakanaka muzukuru hapana chakaipa. Khala tikupezeka mukukhala zimwezvi. Anzi zvinowanika mukurarama. Sipana nkhani yandikufuna kutiudza ndinembera pansi patsogolo pana mbodi tikhale tikuyileva lero chimalirato lero nzakhala kukumbuka kuti panango zingakhala zakunama zimwezere. Anzi ndudati nhau pane nhau dati ndinyorere pasi chazotika pamberi apo kuitira kuti pamwe sekuru vakakudza uzo pamwe ndezvekunyepa pakatika kuti chii asi garo wanyora pasi nhasi uno. Azvinokonana. Uyesonza zvakanaka. Nkhani yafuna kuti ndinembe pansi ni pano nkhani yakuti pankhala
anata fereseri pana nkhani zinangwe zankhala kulewa pamwepo anzakhala kulotomoka anata fereseri. Hanzi pane nhau dziripo nedzekuti iye asati afa achatanga kulotomoka asati afa. Mawizisa. Ndikudzinza seku. Pana bzinango zofuna kulewa ndinati ndadzifungula zvimwe zviro palibe. Apa zvinhu zvanotaura here sendazvivhura izvi kati hapana. Hapana fangi pamoya wangu hapana zvandingataure. Chabwino nzukuru. Hanzi zvakanaka muzukuru. Ndinkhala ndikumva tsitsi pamwepo. Hanzi ndinonzwa tsitsi ipapa. Ndikudzinza seku. Nkhani ndikhala ndikumvera tsitsi kwezati njipani. Hanzi ndawa ndikunzwira tsitsi uzati ndeipi. Handisi kuziva seku. Kubalira pansi ngati mbambaira pamwepo. Hanzi kuberekera pasi semambaira. Ichokwadi ndaberekera pasi. Chabwino nzukuru. Hanzi zvakanaka muzukuru. Kana ula zvizinjo zankhala nje kundima. Hanzi ndakataura zvakawanda unozogara chifumo. Fungula pamwepo ndofuna nkhani zikupita. Fungula. Hanzi apa tiutaura nyaya dzikutodarika vhura apa. Adzukuru. Vazukuru. Nkhani yani mwepo ndofuna lini kula nkhani zizinji para nkhani zaufete mwanga. Hanzi pana venyanza ataura zvakawanda nenhau yeuroi. Ndofuna ndikuthandizeni basi zvikhale zvakumana. Andandoko kubatsirai chete zvigare zvapera. Sindakakhala ndafotokoza zvizinji pamwepo ndikukhala anangu anzakhala kuvavidwa mumtima nzakhala nkhani yambazombazo pamwepo. Anoti baba ndataura zvakawanda mwanozorwadziwa mwoyo mawo pesera kwacho nozogara riri demo. Anango anzapita nkhani zafarasimento anango anzapita ngadeya. Hanzi vamwe vanozopinda munhau yerufu vamwe vacho chitendera tujeri. Tsopanopa ndofuna kuti ndofungireni zvimwezvo zvikhale zvakumana. Hanzi hapana zvondati ndikubvarire izvozvo zvigare zvapera. Nkhani yafarasimento ndikhala ndikifunga. Nhau erufu iyi ndigare ndaivhara. Nkhani yakupita ngadeya ndifunge pomwe. Nhau pinda mujeri ndigare ndaivhara futi. Ndutsudzuleni pomwe pakufungidwa kwamudachita pamwepo. Ndobva kusunungurai futi mukusungwa kwamakaita ipapa. Sibvensene mukupedza zvidakhala zvidafereseri pamwepo kula zvintu zvanu zvensene zvidafereseri. Hanzi zvese mungwana zvabuda apa zvakafa kuratidza kuti zvinhu zvenyu zvese zvakafa. Tiri kuzvinza seku. Yonze kuti tafadzwa mba. Hanzi iyo muzukuru tafadzwa ndiani? Tafadza mwana wangu. Ndakakhala ndikupedza nawe gazi rako panzukuru napoto kunamiza. Hanzi ndagara chimwe tafadzwa kuti hasi mwana wako. Ndizvo Harisi ropa rako. mwana womukadzi. Chabwino nzukuru. Hanzi chokwadi muzukuru. Rekera tipite pang'ono na nkhani zimwezi pese tingazikhale zvikona one panango tingakhale tikumbuka kula zvintu zvizinji tingakhale zozvikangira. Hanzi regati iche basa asi ingataura zvakawanda togona kuzvikundikana. Kutsogolera dzukuru. Kutsogolera vantu azinji kunkhala kukushupa. Hanzi kutungamirira vanhu vakawanda vazukuru vagara kwakanetsa. Kufunikana muntu udalemerera. Zvinoda munhu unechiremerera. Ndizvo. Uzviva unono. Munyazoita zvakanaka. Tikuzvinzo. Vana vangu. Unaenda wana wangu. Ndinowabarika wana wangu. Nkhani ngono yandofuna kukuzana dzukuru. Nkhani ngono pana nkhani ngono yandofuna kukuzana. Hanzi pane nyaya diki vazukuru vanoda kukuudzai. Si vantu vazhinji vadathandiza chaka chino vadapita nkhani zafarasimento. Nokuti vakawanda vanakabatsira gore rinori vakapinda munhau dzerufu. Nkhani yemakani. Nenhau yokupikisa. Ini pano ndakakhala ndakuza tirekera nkhani zofita mufunikana kurekera wamva dzukuru. Hanzi inika ndakuudza tirega nhau euroi gara wasiya. Ini pano ndidapambana na kuaprofiti ali kwa mukhala mupita kule adzukuru. Hanzi ine atosiyana kumaprofita kwamunoenda vazukuru. Umva dzukuru zvankhani ndikuzani mwene. Hanzi unyatsounzaire vazukuru nawe Ndisasari ndikukuudzai. mwene pamwepo pandikulea pamwepo. Anyatsoteera zvakanaka pandikukuudzai ipapa. Inde aprofiti ali mbabwino anguthandizani achizokuzani pomwe kuti zvimwe zvitakhalira zvikangira pitani kwa Nyabesi. Hanzi maprofita airaiti vanokubatsirai asi vanozokuudza kuti aiwa izvi tazvikundikana chiendayochi kunana sekuru kun'anga. Si aprofiti ali ankhala ngati vamwali vasekretari vamwali isi pano tisafumu nambodo tisasekretari dzikula Nyabesi njitati ndosenzeka. Hanzi izizi takasiyana nemasabhuku. Ini pavari sekuru apa atori mambo. Imambo zvakangofa kuti mambo zvakanga nepavari papa handidika. Vatori mambo pavari kuti mukona pane n'anga dzese handidika. Vese vari muno muZimbabwe handidika. Ivava pachirwere chenhengo chegomarara kati kensa ndo 1 chete
vanokwanisa mukundinzwa tikuzinzwa namboti zvimwezvo basi nikuzirane rini adzukuru zvisingizo zvichete zvimwe zvacho bwera kwamachita imwepo nkhani yautenda muri kubwera nkhani zakufasa pamwepo hanzi apa nhau kuya kwamaita muna kuira nhau ekufara mauinga nhau eurwere handiti kuti ukhala kumaramara kuti urwere ugara se wapera tenda udakhala kumaramara tsopanopa mufuna zvitsene zvikhale zvokumaramara hanzi urwere upere zvese zvigare zvaita sei zvapera tsopanopa ndofuna ndikhale ndikuzvimaliza hanzi apalino sekuru vada kugara vazvipedza kuzvimaliza kwandi kuzvichita pamwe padzukuru ndingafuna kuthandizana fovhoro tsopanopa ndofuna ndikhale pagamendo pamwe hanzi apa kubatsira kwandaita ndaida kuti ubatsire mahara asi pali zvino ndakutoda nhau emulipo pankhani zaufiti zimwezi ndinofuna ndini zvimwezvo nhau dzeuroita handiti izvozvo chani mwaita zuro anchicha zuro solo chani amusoro weyu pana kuziva pali pamwe solo chani amusoro weyu pana akuziva here apa chika umwe nzukuru hanzi ndosoro bere womuzukuru ukweza kuna unyatsokuona mushemushe si dia leka pamwe pako iwepo chikhala chikubwera ntsika pala zvimwezvo hanzi pazuva lekapachavabere ndizvo zvezvi tsika nkhala kubwera mui wana tokhala na wana kunokuona pankhala palibe hanzi bereka chiyamusha kuti ugare nevana zvakanaka hapana ugare nevana si inde ungakhala kupeza fwadia ngakhala kuchita utenda ngati nzere zokhala zokutengeka namboti takhala kupita nkhani ziya kuyamba yafalasimento nkhani yakuyamba yafalasimento yofunikana pana grace pamwe andidini yakona zokolo azvakanaka zuro pamwe pandipe nkhani zizinji zanofuna kulana mwepo indikana ndafuna tidzuka vantu vanangapite hanzi apana zvinanyaya zvakawanda newe maramara one nkhani zimwezi zaufiti mwe mufuna dzokera kumaramara one hanzi nhau dzeuro idzi mudati dzipere here kati kwete ingadzipere inandinani kupereratu chaninopopola ndizvozvo kuti handina vanoyachidira dzenzango dzinoyambudza dzenzango dzine manenje dzenzango dzinoyambudza dzenzango dzine manenje adzukuru adzukuru muna zvinango zvakureva palibe zvinazvo zvachoka zvimwe levani zvichibweresera kuchita zvintu ungatare zvimwe zvikura zvichitaura handichida kutaurawo sekuru kuti aya mashava yanga apere kana anga ari mashava yokumusha kwana baba kana kwani ngaaperere tu pano chandakabata ino maoko yangu handina chimwe chichizimu chikakhala chikubuda pana iwe panzukuru ndosanga ndisingade chocho hanzi cho mudzimu chinotobuda pauliwe muzukuru nandidi oleva tini pano ndikufuna lini chizimu chimwe chendipite kugereza hanzi ukataura kuti handichada chimudzimu ichi ndinoti ndiende kuchechi handidini chiripe kumala chizimu chimwe handidini tsopanopa ndikumaramara kwadzvene zvimwe hanzi hapari zvinhu ndokupera kwazvene aiwa mwari waita basa vasekuru maita basa kuti ndichenewo ndichenewo hapana chandinobata chandinoziva mudzimu yo mhene padenda kongauzunzikire futi iwe kuandako iwe vanaya vananda leketeka vanaya vananda leketeka azukuru ndifuningana lezi zitatu aipakulikana leza 3 reza zitatu ndikufuna ndivaike nemba mwa zakuchosa ufiti mwamba dzikolo handati ndivape nyora dzokubvisa uroyi ndikufuna kuikani nemba imopa zakuchosa ufiti muda kuiswa nyora dzokubvisa uroyi vazukuru pamwepo adzukulu makakhala malamuka kamo namboti ndifuna ndikuonamizana mupita nkhani zafulasimendo pamwepo si fiti zizinji zikakhala zichita makani ngati zongoichita zimwezi hanzi ipapa zuna upe nyora maita ngana dzokumuka futi
ende mukufa ende walekanda kutofa zvishuwa wamanzokolo manesonzere yopo ufuna tandizikaone anzola kubatsirika here kana ufuna ndinoda kubatsirika ni yopo nofuna lini kuthandize wepani anzako nofuna kwaikha nembo zakujisa ufiti yopo nofuna anzo asina kubatsira kwako ndokwaisanyora zokubvisa uloyi nifuna lini kuti ndichose munthu ngati zvokwakatizira anza ine alifana kuti ndibvise mutange zvekumanikidzira aiwa ina ndimanikidziwe nditotozvidani kuti ndichene chabona zikolo ayi zvakanaka panja munzabwera nzakubatsirana mankhwala muyanganelezi mubwere ndikuikheni nembo anzi endai pansi muchapuwa mushonga apa ene mutasareza vakauya munhu vaisvanyora mukunzera zukuru ukanoita chizimbo chikoreko ufuna chikale kumalamala one asekuru kwangu asara wanisaga kai saga rakachena here ngalasara racho ndipe zvimwe zviripo olaita seko wakakhala pana chokipa ndikhala ndikupeza ndikhani pamwe ndifuna lini kuti ndikhale ndikunamiza munthu nkhani ya ufiti mulimanzokolo aminza zvitora sekuru nangoti kuti munthu ukakhala wakhalamba unkhala uchita ngati ufiti pakhala akavati munhu vanochenaa wensene mbasidzoke mankhwale munzabwera nizakubalisirani lezi mbebwere tikhenembe mumwembe ai mushonga muna muchipiwa leza ndaule sanyora Geya wabata nyama geya wanunga nyama geya wanunga nyama geya wanunga nyama geya wabata nyama mbalichoko tunzisele mbalichoko kanje
Kanya